Une vana vangani? 3 boys munhu waMwari. 3 boys. Hungu munhu waMwari. Muroere maoko. But ndinanyaziva kuti ndikati munhu aroerwe maoko zvinorevei. Zvinongoerekana zvaitika muroere maoko. Now, muchikura muchiri mukomana madoctors akati chi? Ndakamborwara munhu waMwari. Ndarwara ndobva ndaenda kunoona chiremba. Saka pakurapwa kwandaitwa ipapa nandakurapwa zvakatowandisa saka pakazoitika macomplications. Chiremba akazoguma kuti handichakwanisa kuzvarisa zvakare. But you are saying you have 3 boys. Havasi vangu. Unotozviziva kuti vana havasi vako? Hungu prophet vana havasi vangu. Ndotozviziva zvangu izvozvo. So mukadzi anozviziva here kuti unozviziva kuti vana havasi vako? Kwete. Mukadzi havazvizive prophet kuti unozviziva? Haazvizive mukadzi. Takutofunga kuti ndinoziva kuti vana ndevangu. Vana vacho vana nababa vangani? Vana nababa ndingati 2 vekutanga havana baba wavo kuzoita kupedzisira nababa wake. Indofunga kuti vanhu vemuchechi muno vanoda nyaya. Vekutanga vana vani? Vekutanga vana baba wavo handiziva kuti baba wake waenda basa rei. Wechi3 uyu mwana wataxi driver. Taxi driver ndaipo aitakura adzimai vangu achina nawo kubasa. Ndopakazoita kuti azoita mwana iyeye wechi3 uyu aripo uyu. But you are so sure kuti hauite mwana? Chokwadi prophet inini handiiti mwana. Kuti zvikaita ndezvokuti tiri ngova nemusikana tine mudzimai wangu akazonditaura kuti ane nhumbu. Saka ndikabva ndazongozvitambirawo akabva atizira bva ndazvitambira. Takagara tese ndichingoziva kuti ndanzi nachiremba handite sei handizvari. Saka ndakabva ndazodzokera kwachiremba ndikanovaudza kuti ndaane mukadzi akuti ndine nhumbu. Chiremba akati it's impossible hazviite. Saka ndakabva ndazongodzoka ndikangoti at least pangoita mwana 1 tingogara naye zvinogona kuita nani. Okay. Ndikati pafiwa munhu ari kutofunga kudai nandiri ndaita sei. Now, saka chauri kuda kuti Mwari akuitire chi? Ndoda kubatsirwa munhu waMwari. Kuti chi? Nekuti baba wevakomana vaviri avo wemwana wangu wa 1992 na 2000 vari kuti vana ngavaite sei ngavauye. Asi mudzimai wangu ndiye ari kuramba aitanzi vana. Hold on. Iwo wakazviziva sei zvautaura? Zviri kwere? Zviriko izvi munhu waMwari zvandikutaura. Wakazviziva sei kuti baba vevana 2 vari kuti ndakuda vana vangu? How did you know that? Ini ndakanyangira foni yake munhu waMwari ndikabva ndaona mamessages ndiaitaura izvi kuti akuda chi akuda vana vake. Asi mudzimai wangu anenge achiramba paanopindura anenge achiramba kuti aiwa vana ngavagare kunoku. Saka uda ndikubatsire kuti chi? Indoda kuti mungondibatsira kuti vana ivavo vagare zvavo tingogara semhuri sezvazvanga tiri uye asakwanise kutora vana.
So what is happening, mudzimai wenyu ari kufunga kuti maybe you don't know about all these things, but ari kupiwa pressure nemurume uyu waakaita naye vana 2, anga ari ex wake, ndobva aita vana navo 2, ndiye anga ari muridzi wenhumbu yekutanga, ndobva aita firstborn ye92, ndobva azopamwa zvakare 2000. So but I'm moved somehow. I'm moved somehow. Maybe saka why muri kuda kuti vana vasaenda? No, the thing is vana vandagara navo kwenguva yakareba. Ndingangoti kubva vachizvarwa kusvika iye zvino ndadzidzisa vana kusvika zvavaita vakura. Saka kuti vana vazongobva. Plus chimwe chacho chekuti inini muri medu tese hapana vasina vana. Inini vana vakazoenda ndozonzi handina vana, ndinoona chinoita chiseko mumhuri. Nokuti hapana asina mwana mumhuri mangu, tese tine vana. Now, pfungwa dzauri kutaura dzakanaka, but listen to me. I'm listening, Prophet. Urida kuti vana vagare zvakanaka, but ona vana vacho havasi kuziva chokwadi, mutupo wauri kushandisa ndewako, but vana havazive dzinza rako. So kuvarungu zvinoshanda izvozvo kuti munogona kutokura mukadaro, but kwatiri zvine macomplications panyaya dzemadzinza. Ndoda kuti uite so. Uri kudi kungobudira mukadzi wako pachena kuti ndozviziva kuti vana havazi vangu? On that issue, Prophet, panoti netsei. Nokuti mukadzi wangu anobvira ndamubudira pachena kubva from the beginning. Saka ndakandozvibuda pachena apa kapa hazvizoiti zvakanaka. Since inini mai vangu vakagara vanitaurira, vanga vachiziva nyaya yakataurwa nadhokta kubva pakutanga kuti handizvare. Mama wako mama vangu vakazoshaya. Vakati chi mama? Mama vakanditaura, vakasiya vanitaura kuti iwewe toziva kuti hauzvari, but situation iripo ngazvigare zvakadaro. Ngotora vana sizvazviri ugare navo, vana ndevako. Okay. Gomba rina mwana. Nyaya yenyu baba zvainoita ida kuti pamunoenda kumba ndetika muzvitore nguva zvandokutaura izvo. There is a way out, because even if you push it, uyu murume uyu acharamba achinetsera vana achingoti vana ngavauye. Ari kutoudza mukadzi wako kuti udza vana chokwadi kuti ndini baba. Way out ndeyekuti enda unodiscussa issue nemukadzi wako. Ende ingoenda unotaura naye kuti ndiri kuzviziva kuti ndomamirira zvakaita. Iwe kumbira regerero kunyepo uko ngoita condition yako. Izvozvo zvaisi mhosva yako iyo yekuti ndo zvakaitika pauri. I mean, after all, vanhu vanogona kutorarama vasina vana. But endai munotaurirana zvinenge zvazobuda ipapo, makuzivana mese nemukadzi wenyu. If you have to decide kuti toda kuzvikipa a secret, ikipe a secret mese muri musame page. Inini ndiri kutya kuti ndakamubudira pachena pamberi pamwe zvinogona kuzonetsa kuti akaziva kuti nazizozvara zvishuwa zvinobva zvazoti netsei. It's fine. Just take your time. I didn't say go and do it now, but take your time. Simudza maoko tondipani zvandiri kufunga. Ngosimudza maoko pani zvandiri kufunga. Yeah. Ndakumbira kuna Mwari kuti zvakadii kuti uite mwana anonzi wako. Thank you, Prophet. Thank you, Prophet. Father, in the name of Jesus, hear my prayer this hour, this moment. You are free. Thank you, Prophet. Thank you, Prophet. Zvino kana waita mwana anonzi weropa rako usazoramba maboys ako. And arambe Prophet vagara vari vangu. Yes. Chenda konogara pasi.